kure Zimbabwe indonzi assistant principal correctional officer Sigauke Tonderai Victor ndiri mudzidzisi wemanzi ku Zimbabwe prisons and correctional services Manicaland province Bend. Nasi ndiruda kutaura mbichana nezve Marimba yedu Marimba makatarisa we've recently established a band, a Marimba band in Manicaland province Bend, and Marimba iwayaya ndi watiri kudzidzisa ma officers edu a band pamwe chete nevasungwa as a rehabilitational tool. Hama dzangu pa Marimba atinawo aya Marimba ari pa standard, kuna ari extended asedu aya ari standard. Now seti yedu ya 6 ine 2 ma soprano, yobva yati 2 ma tena, 1 baritone ne bass. Ndichangoti taure zvidiki diki ma functions in each and every instrument pana. Rinori isoprano aya ari maviri akangofanana ari muna C major asi zvakare anogona kuridzika ari muna ari muna G. Now basa re soprano Marimba ndere kushaura nziyo zvinofanana ne any song yatingada kutora nhasi ndichashandisa semenza nziyo inonzi chipembere. Chipembere song iyi inoshaurwa pana pa soprano ndichangopa semenza niso ka mbichana mbichana kuti ungonzwa kuti kanenge kachiti chii. Soprano ndoroita kuti unyatsonzwa kuti song iri kurira iyi ndiyani nekuti inenge ine main line dziyo inoita kunge iri part inoita kunge iri kushaura like asi zvakare pa soprano 2 ndinogona kuita ndinogona kuiridza zvimwe zviri different from zviri kuridzwa ne soprano 1 semenzaniso. Soprano achirira ese zvinenge zvine imwe hoche koche yakanaka chaizvo. Then ndomuva ndo yapana pa matena. Matena zvaanoita anogona kutora izwi rinodaira. Izwi rinodaira kana kuti voti uya achidaira uya achisa kanenge ka rhythm like. Uro vese vanenge vachidaira asi vakaita kuti rimwe izwi riri neche pamusoro rimwe riri neche pasi so that there is harmony makodzi edu anenge achifamba zvakanaka. Anogona kutoridza ari makodzi zvakare. Asi pa song yedu yandaridza pa soprano iri kunzi chipembere ndichairidza 2 ma lines anokwanisa kuridzika pa tena pana line 1 road. That's one line rinokwanisa kurira patena iri ndere nechekuzasi kunoko ndichauya ndoridza riri nechepamusoro mbichana asi rakada kuti fanane nechi nerandaridza uko. That's all about matena. Zvinongosiyana nenziyo asi pachipembere ndo zvaanenge achirira achiita. Right. Mune Zimbabwe we move on kune mazwi akati korei korei acho ama zvakaita zvimazembera zembera. Tine baritone. Ndo ranchatanga kutaura nezvaro. Baritone. Vanhu vanoridza baritone kune misikanzwa misikanzwa inokwanisa kuitika. Kuno kune zvima spices zvimadobi dobi zvinokwanisa kuitika. Zvakasiyana siyana. Saka ndichangoedzawo kungoita zviri basic asi ndichikanda kanda twi to my spice. Thank you.
wakawanda asi aya ndo mazwa akakora kora acho anenge achingo piningira piningira ndobva ipapo ndo yako base base ndo instrument just like in any other setup ye band ringave band remabhosvo ringave band remagitare base rinogadzira hwaro hwaro rinodzika misa music ndo hwaro we music wekuti vese ava vanenge vachiita zvavo zvavanoita but bese ndo rinenge richiratidza chi richigaridzika hwaro kuti pazvinonogara zvese zvinonogara pabese right now zvomataura ndamboita kuti marimba yedu aya ari muna C major kana kuti muna G anokwanisa kuridzika tiri muna C kana kuti muna G kana tichiti tiri muna C major for example scale yedu ya C inoti C D E F G A B kusvika pana C yaskewe yakakwana 8 manotes kana tichiti susu tiri muna C code 1 rinenge riri C wacho handirika then we count 1 2 3 4 kusvika panani pana F ratio code 4 nekuti ma codes edu ma primary codes wedu I code 1 code 4 ne code 5 saka song yandaridza iyi inenge ichingo emphasize on ma codes iwayo code 1 code 4 ne code 5 depending ne progression Ah, busy. Don't you hear? Hey. Yeah. Right. Right. Saka base basically changoita maridzira tinoita base pana chamutenguri. Zvese zvinezvi zvichingoitika asi uya anenge achingoti dzake manotsi ake mashoma shoma achinyanya kuemphasize on makodzi andataura code 1, code 4, code 5. Uri Zimbabwe. That's all about bass pana chipembere. Muri Zimbabwe tomuva on kune icho chatinoti chamatinhari burure ngozi gombo tototombo dlao iro zingoma redu iri. Zingoma redu iri basa raro. Takangotora ngoma yemuchongoyo wetangi kana kuti wechigubhu. Tikango improvise wokuti music yedu munoona kuti vanhu vese vanenge vachiridza zvinhu zvakasiyana siyana. Saka chinhu chinobatanidza zvinhu izvozvo zvese zvekuti vanhu vanenge vachiziva apa ndo pane pause. Ndikaita maskiri angu ese ndinodzoka pai pa pause. Ndo purpose yatakaisira drum redu iyi. Handika rinenge richingoridza richigadzika chi pause. Kungoridza richingoenda depending nechi ne music yedu kuti yakamira sei. Saka muri Zimbabwe. Marimba kudya kwenzeve kwakanyanyisa kunaka chaizvo zvekuti pari zvino ndichada kumboti timbotora vakomana nevasikana veband remanyika lenpen mumbonzwa so far maridzira vanokwanisa kuita pasong iyo yandanji kutaura nezvayo inonzi chipembere